Chinhu chiri kuita kuti vanhu vakawanda vadefault. I currently lost chirungu changu chogona hacho kuzobhaizika. Imwe hama yekutoziya nekuda kwekuti murume wayo aisaziya kuti inomwa mapiritsi. Ndobva zvinhu zvashinya. Chinhu chinoita kuti vakawanda vadefault inhau yekuti panenge pasisina pekuvigira mapiritsi. Because mostly vanhu vanoti kana vachirwara vanoda kuita zvekuviga chichichi. Vanhu vamwari kana parwarwa ngapangotaurwa kunzi panoparwarwa. So that the partner can continue or the partner can departure. Because azvibetseri kuti unozviurayisa nekuda kwekudefaulta mapiritsi uchimaviga kuitira kuti munhu waunodana naye asamaona. Uri kuzvikatira hwako upenyu. Mazuva anayo kune zvimwe zvirwere ndotoshamisika uchiona vanhu vachiseka HIV. Olda mabridge Prince chimboisa mabridge pauri ipapo iwe womboenda paari hapo so that kune zvirwere zvakaita sana shuga. Kune zvirwere zvakaita sana cancer. Tunana AIDS twenyu ndinotoshamisika kuona ini nangu I don't wanna lie. Maybe inhau yekuti ndine huge following. So chero ndisiri pamushonga I just feel kuti pane vanhu vanondifollowa varipo. How would they feel kana chakati chikataurwa? How would you? Vanhu vamwari kana uine chirwere buda pachena taura so that chero ukapinda murelationship unomwa mapiritsi ako akasununguka haudefault uchizama kuviga because zvazvinozoita wapinda murelationship na Bridget tinogara mu1 room. Nhasi wanyara umamwa, mangwana wanyara umamwa, sura mangwana wamwa, sura mangwana wanyara, ndiripo, hapana kwandiri kuenda, sura mangwana abviswa pasi pembed. Prevention is better than cure. Zvinobetsera iko kufadza primpi, uchikanganisa utano hwako. Kana watosangana nechirwere wasangana nechirwere, partner ngaiziye, kana isingadi yokusiya. Vanhu vamwari kune vanhu vanomwa mapiritsi vekuti ukavatarisa so munhu anenge ganda rinenge rakaflowa. Chinozoita kuti munhu aoneke zvinenge zvimagurumukunza zviya netsapfu kuti ndizvo zvekuda kuzviita kunge Miss Perfect or Mr Perfect. Kuti nhasi wamwa mangwana unomwa, mangwana wamwa, kuswera mangwana wamwa. Munhu kana watopa situationship HIV watofana nemunhu apinda basa. Yeah, that's true. Tora basa rako nicely. Nditori nemunhu akafa zveshuwa Prince zvetonge mafanis anga atama akugara mu1 room murume asingazivi kuti anomwa mapiritsi. Sorry sisi. Pane vamwe vanhu vanenge vane maquestions zvavo vachida kuzoitira pamwe vanenge vari pakabatikana tokokumbira kuti vanenge vachingobvunzawo. It's fine mabridge. Can you hold on a minute? Ndachida kupindura uyu flow wabvunza nyaya yekuti ndoita mwana here. You can have healthy babies vatori negative dear, don't even worry about that. Ukanwa treatment yako zvakanaka. Another thing, kana munhu kanzwa positive it doesn't mean kuti wakuteta sex yeke protection still matters again, because if you don't use protection unonotora mamwe ma-infections so you will be reinfected again. Ndopa kuzoti unenge uchiti uri kunwa mapiritsi unenge uchirwara, skin haichinje, iwo wacho body yako futi inenge weak, you start getting sick. But uchita but guys ndiri kunwa treatment yangu unenge watora infection from the next person or unokwanisa kutoita drug resistance. Mapiritsi auri kunwa hachatokubvumi. Handiti ndopa kuzoenda kuma HIV 2-3 kuya kana kuAIDS unosvika because iwo munhu ari pasi ukanorara nemunhu usina protection munhu aku HIV 3 of which HIV 3 yaAIDS anokurwarisa iwewe ende iwo ukatorwa ukapiwa AIDS yaya kuzoti uchizodzoka wangu kwaunga uri kuyaka ndo makwayana 7 vaya vekuti anga akazoita munamato pamwe kana mudzimi yako iri inogona kuona nyaya mamoyo. No, she's helping.
plus yeflow ezvino zvingambopa mapirits kana kuti arwise virus then ozoitake zverudo nezvebonde kana afit and strong. Can I come in and also answer Mamoyo? Anditi wanzwa ndichiti ini ndakabatwa ndine mwana wangu ane 12 years iko zvino. Pandakadefaulta she was 3 anditi pa 5 years ndakaenda nemwana wangu akanotestwa futi. Then apa 10 years ndakagara, no, it was last year, ndakagara naye pasi ndikati ndinoona mama vachinwa matablets andinonwa aya ndine chirwere and ndakaita chirwere, that's why ndakazosiya didi saka iwewe uchiona ndichinwa matablets aya, saka I want kuenda newe kuclinic tinotestwa inini newe so that you can be sure kuti iwewe hauna chirwere. It's only mommy who takes my tablets. Takaenda tese nemwana wangu mandatotsanangurira chiremba kuti ndaudza mwana because nasingade I try to maintain that relationship yevana vangu nevana vangu yekuve honest. Handidi kuti vazowana chavanondinyepera. Saka vanhu vamazana vanogona kukugugulira akazoona kuti pane nyaya yava amai ava vanondiudza. Saka ndakaenda naye ndibva ndatotsanangurira doctor kuti ndauyawo nemwana wangu nhasi kuti atestwe, then doctor obva vamuexplainera obva atoitwa matest akobva onekwa ari negative, mwana wangu akadzoka achifara. So what I want to tell you is kuma club kwatinoenda kuti tinocollecta mapirits unotoona mumwe munhu anokudza kuti vana vangu vese vari 3 ndakavaita inini ndine chirwere and achilook good. I always like to give an example of myself. Ndine skin yakanaka zvekudaro, ndine miri wangu wekuti ndinodya zviri healthy, nditori right, inini kandakazvitasa paglass I'm satisfied. Saka kana ndakuudza the next person kuti tarisa picture iyi pandakarwara nezvandiri nhasi zvinoraramika, ende vana ivava unovaprotecta uchitovadzidzisa mukati mekurarama kwako kuti usatye nhumbu, itya chirwere because ndo chinotozorarama newe upenyu hwese. Saka istage yeupenyu yatiinayo yekuti iko zvinozvikwauya flow, kune mumwe munhu ari pasituation yakadaro asingakwanisi kuitaura, but ukawana munhu anenge ari pasituation yakadaro I can hold your hand ndichikusimbisa ndichikubatsira, taking you all the way through. Tinochema panapa, tinoseka, tinofara, auya nedambudziko rake, tinorara mwoyo yedu yagadzikana because unenge uchizoti I've helped somebody ari out there. Hapana kuti unozoti ndabva panapa ndine stress kana kuti chii. Flow ari kutaura nyaya yake kuti nhasi ndopaabatwa. We are with you sisters, tiri kutoenda newe, hatisi kuzombokusiya. Even takabva paplatform panapa ndorigona kutouya kuti ndipe namba wanwa here mapirits. Ndakuzvipa task inini sabig sister kwauri, handikuziva undizive, but ndine chinangwa chandakaonamatira muupenyu kuti ndichasimbisa uyo anenge ave low akufunga kuti ndokupera kweupenyu kwake. Saka haumboshamitsika ipo papa totozivana kuti kana zvandiremera ndogona kubata foni tototaura kuti Prince Sha ini ndine stress ini, tototaura nyaya dzedu ende dzepanapa tisatambodzinzwa edu dzichizotenderera, tinenge tabatsirana tasumudzirana. Ndakaonawo zvandiomera Mamoyo shamwari nhasi ndiri kufila low ufunge tatoya pano tobvaruka kuseka takutoenda uyo akunorara. Saka we are together in this guys, hatimbosiyana, titori mhuri takadaiwo. Flow abatwa chirwere chacho nhasi. Ende Flow ari kutaura nyaya yekuti hanzi zvonitata ane 4 years azviramba. Don't even worry about munhu iyeye, now focus on yourself. Ende atogona azviramba now because dai anga apretenda kuita unge you are still in good books newe, you are going to have a problem mangwana. Though zvinorwadza nhasi kuti a long time relationship munhu ongokurasa after nyaya yabuda nhasi, it's okay, he's good, let him go, uchatowana mumwe. Ende pakadai you going to date munhu atori negative asina chirwere, that will love you conditionally. Gopenga newe futi kupenga zvekupenga ati pari zvino unofanirwa kumbofokasa netreatment yako because ukada kuzvisanganisa mawo wana. Because the parents in the guys are distress too, are distress. No ndombofambwa naye. Ari distress. Ari to distress. Azvinotoenda. Munoreva saka ukwa. Au dipisi kuti munhu uya akandipa chirwere uya ndida kutomupfina. Aiwa tina basa navo. Musiyana nazvo izvozvo. Mabridge dai taidaro kudai nyika dai tisina kuwapedza vanhu vakatipa zvirwere nhayo, kana isusu wacho dai takatofoti nemweya wekuti revenge. Ko vakazvarwa vanacho vangaitira BP vana mai vavo here.
And also Haisi- like isusu mange but tina asi shida. ngatitaure chokwadi. Kutaura chokwadi, I think ndo paya pamunenge maakutobetsera vanhu paya paya. Vakomana vanhu ngavamwe mapiritsi zvakanaka to the extent yekuti vanozvarawo vana vari healthy. Vanhu vaMwari, ini I still remember tichiri kudoro uko. Taiva nevamwe vana 2 pachikoro. Vana 2 ava vakazvarwa vaine chirwere. Vaisakura. Vanongogara vaine maronda mumusoro. Like guys, tinoomesera vana nezvimwe zvinhu zvinoda kusolvwa nesu sevabereki. Yes. Munoziva kuti izvezvizvi atishori kudhara kwanga kusina chikoro chekuti chikoro chataanacho nacho mazuva anaya. Google chaiyo inobetsera, but you find out kuti instead yekuti munhu aende paGoogle aseche kuti ndo handla sei chirwere chandanacho, anenge ari busy kutotuka munhu painternet. Asi honestly speaking, vabereki kana tabatwa zvirwere zvedu, let us try by all means kuchengetedza mwana watinozvarawo. Mwana anenge asingaperi maronda, vanhu vaMwari, mwana haakuri. Let's remember kamwe mwana kakatozoshaya. Mwana anenge achitonga anopenga nekuda kwamai vakangova selfish. Honestly speaking, taakukura nguva dzasiyana dzekare nedzeizvezvi. Hatikwanisi kublema vabereki vekare because taura chokwadi vanhu vaMwari, HIV yako mazuva ano neyekare zvakasiyana. Haye zvinezvi treatment wangu inopedza masposi within Ya the kudhara yaipema musoro. unenge Haya, kudhara uiita pema. watobhoa. Aiva izvezvi vabereki, kutaura chokwadi ukaona munhu anozvara mwana ane chirwere ngatimbleme. Because nzira idzodzo dzaapo chinotanga kuti vana vazvarwe nechirwere. One, vabereki tiri so selfish, atidi kutestwa munguva dzezvimimba dzedu dzatinenge taita. We don't want to be tested. Tine mukonyo patinozosara toenda kuzonyoresa mimba, mwana atoafektika kudhara. Pamwe pacho it's not about vakadziwo futi, because sometimes unenge une partner yako inenge isida I think we always say kuti right now I think ukazoona munhu anobatwa HIV from next year zvichienda ukoko, munhu iyeyeka anenge tatomushaira pazvo, because ezvinokwane PrEP and there are so many kind of PrEP anoti handidi kunwa mapiritsi. Mamoyo hanzi kuidza munhu akanzi Malaika. Munhu akanzi Malaika. Requestai munhu akanzi Malaika mukuidzwe. Munozviziva here kuti ukazoona murume abvuma unotestwa. Ukatozoona murume abvuma unotestwa anenge akosora zvaakuita prince zvisingapori zviya. Varume havadi kunotestwa varume. Akukwana mubhara. Vakutokosora nemweya zvise. Saka nyaya inenge itoripo honestly speaking ndeyekuti vanhu vanongozvishora havo, but zvakanaka zviya zvekugara uchiziva health yako kuti uri papi. Kubvunza vanhu vakwira paplatform panovada kubvunza here toita tichikwidzawo vamwe, nekuti tingatozotukwa panapa, tinowanzotukwa katikasapindura. Malaika ada kubvunza. Malaika nemunhu anga ari panganzi wati so. Hana lidzi kukwidza. yatodzimara akadzika nekuti viral load pamwe yatokwira tichimignwa. Malaika yeno Lodi yakwira here. yedi Inosimuka vatani. Vanhu vemapiritsi. guys, Kubvunza ndiri kumhoresa mabhirigio chete. Yes, mabhirigio. Yes, Malaika uri bhoere. Bhorato. Regai tidaire fast kwanzi viral load pano dzinokwira. Dzinokwira ende dzikakwira kahuzombopada futi, tinofamba newe. Atimbokwidzai vane maquestion toadaire guys. Alright, Malaika bho wapedza ako handiti kudonhedze. Then uyo ari pamusoro pa7 anonzani? Une mubvunzo here? Amene anonzani ari pamusoro pa7? Ndimasi. Handina mubvunzo zvangu, handina mubvunzo ndinodzetandi. Alright, ko Shami une mubvunzo here? Shami une mubvunzo? so guys, sorry, hausi mubvunzo, is just an addition. Pane nyaya yema-new infections yamataura. Ma-new infections anoitika, and anoitika kune ma-adolescents, kune vachangobva
zera vaya vakufunzwa kuti mazama akura ndaane zvimagaro men are noticing my boobs, my ass, you know, ndo kunobva ma-new infections because munhu iyeye ukamumudza kuti dzikama haanzwi anofunga kuti pamwe uri kuda kumutadzisa kufada. Saka ma-new infections anoitika kune ivavavo ende vanoyeuka bako mvura yanaya paanonga akunoteswa maybe kana kuti paanoudzwa kuti you are pregnant. And then obviously panobva patoitwa ne-HIV test ndo paanozodiscover aikaka ndazvitakura uye ndaita an unplanned pregnancy ndo kunoitika ma-new infections because nyaya ye-sexual education kune vanhu ivavo ma-16, 17, 18 dzimwe nguva pamwe maparents anonga asingatauri nyaya idzodzo kune vana ivavavo and uye team irororo rinonga richitoti this cannot happen to me. Saka my new infections anoitika from that group as well. And also to people who are desperate, anoitika futi my new infections as in futi kana uri in a desperate position or you end up sleeping around maybe to get something. So my new infections guys anoitika and people will start only looking for information about HIV after our exposed because the people will be like vanonga vachiti azviitiki kwandi. So yeah, my new infections are not anotoitika. Vakura vane ma-questions. Busi wanga wachiti tibatsirewo, what's wrong? Fulo chingoenda ku-inbox kwamamoya anogona kubatsira. Flo ndamuudza you can't inbox. I think I will answer you zvimwe zvese because you still have a lot of questions and pano katika kunyepere kuti tokupindura zvese. Iwa ndindanda toda kukwira here saka I think ari kuresponda to that. It's okay Flo utozotaura paleta tandauya mamoya mukwidzi tandingarequeste uyu busi wati makadii pano iripo ndida kutaura panyaya yanga ichitaurwa naMabridjo iyo yekuti unomwa uchiviga usingadi kuti aonekwe zvakamboitika kwandiri 2024. Ndakabva kuZimbabwe muna February. Saka kunana June pane munhu wandakambodanana naye of which neniwo ndaimwawo ndisingamwi zvakanaka because ndaigara nemasisters angu saka ndainyara kuti vanondiona vobvunza kuti chii. Saka pakufamba kwenguva ndofunga ndakadefault because ndakaramba lose weight and then pakuzofamba kwenguva ndikuona kuti ndiri kuramba nchirwara ndabva ndakumbira kubasa ndikatoenda kukliniki kuno kuSouth Africa kuCape Town ndikatovaudza kuti ndakadefaulta ini vakati bhuku riripi kuti bhuku handitorina saka votomira kuti wane bhuku ndikabva ndavakumbira ndomwe ndakaita vhiki ndichienda kukliniki and vhara uloti yadzika zvekuti ameno kuti chii ndatoluza weight munhu ari pama 80 kg ndatova kuma 52. Saka ndakazviona kuti ukarega kumwa mapiritsi uchinyara vanhu unofa. Ndakatotanga ipapo na August 2024 nanhasi ndiri right ndiri kumwa kuti ana anondiona ndiri kuenda kukliniki and nyaya dzekuti ichi handina kana basa nazvo. Saka chatinokurudzira ndechekuti vanhu ngavamwe mapiritsi vasanyara vanhu dunga mapiritsi ako. And ititori nomwe munhu musikana kwaMutaroku aiva ne 20 years akadefaulta. Zvinoita padefaultation paya ndezvekuti kana midzimu yako ichitamba nenhova unogona kutoti sarai. Akada kuzodzoka pamapiritsi bva zvatoramba zvatofa. Indakarohwa nediarrhea chaiyo. Okay, musiko zvino viral load yako yamira sei? Wati yakambodzikira chaiko noyamira sei? Yapa namba ipi? Ndakazotestiwa vakati yava nani, ndikazodzokera kotestiwa futi vakati haiko zvino yava right. Aiwa, iwa haungangonzi yava right usingazivi iri pana. Aiwa, asikuziya akafika. Anenge
ndikuudzei mirai ndikuudzei inini viral load ndainzwisisa ndiri kuZimbabwe. Kuno kuSouth Africa zvavanonyora ungazvinzwisisi kuti kodhi chii is the same, but iwo hausi kutongonzwisisa chete because when you get sick chinhu chinoita hai viral load haidzike naizvo mwana wamai yangu masoja musoro kurwadza kuchema uko chiregedza kuchema tichakupa attention chirwere ichi takatomboita zvauri kuita izvo takachiudzwa kutaura chokwadi vanhu vaMwari zviya zvekuti vonyara kumwa mapiritsi nekuti vanhu vanozonditi kudii vanhu vari mumba munomu vanhu vaMwari kune vamwe vanhu vakatofa tichiona vakadhifota pavakada kuzosara votora mamwe mapiritsi bva zvatoita wesi ndiye Sara ndiye Zororai. Saka pafeya chaipo ka chero kwaunoenda chero iri sleepover torana netumasinde twako ende ndakanzwa kuti maARV yakanakira kuti chero nedoro unogona kutogasa ukamwa. Vanoita chemical reaction mozviponda masista ipapo. Aiwa zve hauzomwika everyday nedoro guys, let's be honest. Any fluid inoita kuti munhu amedze hayo tinovaona vanhu kumabhaoko pane umwe mukomana akatomboridonhedza reblue. Alright, regatipei Tandi mukala. Alright, sorry Tandi. Taura chini. Ini ndandirichiti nini ndakasangana nemukomana ane hosha iyi tikasangana aneyo HIV aumana usabva mati hosha itai condition ikompe offense aiwa anenge ari kana zviwacho moziva kuti kudii tikumbura kuti tikwidze vanhu vane mubvunzo first then kana vapera tochizokwidza vanenge vachida kumotivata vamwe handiti nekuti mumwe anogona kuzokuita midno saka vane mubvunzo first saka totaura taurai nyungoti gaga dombomira taurai yakareba kanyaya taisa mari taura samari ndobva ndasangana nemunhu pasina protection ipapa achiziva kuti ari kurwara saka amene mwari anokuudza kana mwari achingodawo munhu wake so ndobva ndangotiwo kwaari chimbonitaura chokwadi iwewe kuti wakamira sei nokuti ini ndakamira right ndakabva kutestwa ndokubva azotaura chokwadi kuti saka ukaziva kuti ndine hosha iyi hauzondirambei ndikati aiwa handikurambi kanti munhu atori nemapiritsi akati wakotsa mumabhegi make ipapo tatosangana tatori nema3 weeks tiri kutosangana potachisangana ipapo handina kana protection vanaenda kuclinic vanotesta vanaonekwa ndiri negative vandanzi vanditi ndipake maprepa vanatsanangudzira ngati togari munhu anomwa mapiritsi saka ndiri kukumbira maprepa ndobva vandipa maprepa saka munhu wangu anonedza munhu anomwa black label saka piye paatori zvinezvi pari zvinezvi takamboseparata zvedu haatomwi apera mheno zviri kuitika paari anenge asati ari kutorwara asi nini nanhasi hangu ndiri kungocheka ndane 3 years naye ndiri kungonzi ndiri negative saka ndiri kumwa maprepa saka handizivi kuti zvandakambosangana naye ndisina saka hapana chazondiwana here imimi takasangana ndai munotestrokuti muwane sense protection kutestwa ndo panongobuda anzi vari kuti vari kutestwa rakakuudzai kuti muri papi the only answer is kutestwa ari kuti akanotestwa guys I always vari kuti vari kutestwa musatsvage chirwere mbomira kuti Keria anenge asitori ukanotestwa 3 times then you are negative you are negative yes hakuna wedre kuti Keria hakuna kunonzi Keria tatachika kuti Keria vanhu vasina HIV vasingaziva so guys kuri anobva anyatsodada nazvo chirwere chakaanza vachiziva aiwa tinoziva kuti chinonzi Keria Keria munhu wekuti
kandi uri negative ndo chokwadi. If you are isusu zvatiri testing kutonwa izvezvi tichirarama kudai vanhu vachiziva kuti tinonwa tinotonzi makeria because ndozita vanhu vakudhara. Kuna vamwe vanhu vanga vaine mabhodhis asinga anoresista HIV ekuti iye anenge asingafi achingopa vanhu vachingofa ndo vainzi makeria ivavo makore waisa atinambobvira tazvinzwisisa. So that was kudhara iyi payange ichiri kupema vanhu kumazano kuti kuchinawo makeria nevanhu vari kumwa mapiritsi pamwe ndozita ratakupuhwa isi tichitongoti tiri kumwa mapiritsi kuti sina keria izvozvo saka pane umwe shamwari yangu inomwa mapiritsi waya saka anogara achindivhundutsa achiti sezvawakambosangana nemunhu usati wamwa mapirep unogona kunge aito nditi utori nayo itorimo mukati saka anogara achingondivhundutsa tandi ndozvatogara takataura kuti kurara nemunhu ari positive doesn't mean kuti munhu iye anokupa chirwere because tese tiri panapa kubva kumusoro kuna prince uku koti tsidhikeni doni inini 7 isusu tikatorara neminyoro izvezvizvi hatichape vanhu zvirwere because undetectable. Saka hazvireve kuti munhu wese warara naye ari kunwa mapiritsi anokupa chirwere. Ndozvatati iwewo kana wakanoteswa ukanzi uri negative you are negative. Usarara nechirwere saka nditori nacho chirwere hauna. Window period 3 years. No, like ukasabuda nepa window party. So like what she did 3 years. What she did at least akagona kuti akakurumidza kunopiwa prep. Yes. HIV kana akava exposed to HIV akakurumidza kuipreventa ichiri pa window period ichiri pa incubation period. Pa incubation period ndopekuti inonga isati yamanifesta ichiri kuda kutrya kuda kuactivate pambody mako saka akaikurumidzira kuipreventa neprep. That's why she's still negative because hainokwanisa kuactivate pambody mako. Vanhu vane HIV vane chikoroshi. Plus ndoda kuti kune vanhu vese vari kushandisa prep. Kana uchishandisa prep usashandisa prep uchiti nhasi munhu wangu ari kuuya saka I need to take it. Shandisa prep rako every day same time because ukangoyera wamira kushandisa izvezvi takasiyana saka ndoramba ndichingoendera ndichimwa here kana kuti ndoita sei. Iwo handichiri kuda zvesexi kana uchiri kuda zvokutorarwa ramba uchipa prep ipapo as long as uchiri kuda zvokukwirwa ramba uri paprep. That's how you going to be safe. Asi handichakwirwi nenyoroka handichakwirwi nenyoro ndakutovhunduka ndakatoona kuti ndakaita mistake. And then guys kana manzwa zvaataura partner yake iri reckless ati hanzi anenge ari kutorwara meaning kuti atograduate kuita kupinda muaids handiti saka haafaniri kutombomupa push munhu yeye anombainaka munakiro wekuti muri kutoona kuti parwarwa apa munongoramba muchingoenda ikoko. Ini ndaita tosiyana masista vanhu vane HIV vanonaka vatambire kunaka kana vanhu vane chivindi kushoko. Guys ukaona partner yako iri reckless usamupe handiti usamupe pane ambotaurwa kunzi anzi ane herpes haasi kuda kunotestwa but you're still giving that person push. Why? Regedza kuenda World Cup nemunhu akadaro asi ari reckless. Munambowa kuti vanhu vanonaka zvisingaiti vanhu ivava. Plus kuti Mirai wanga une mubvunzo wati tisatakanganwa takutya kutukwa pano tonzi twiginwa wani wati makadi pano ndiripo hangu ini ndiri kuda kubvunza ukuthi izvi zvatinoudzwa kuti kana uchinge uchimwa mapiritsi wakuudzwa kunzi uri undetectable is it true kuti auzadze munhu chirwere? Yes, it's true, very true. It's undetectable and transmittable. Ndozvavanotaura. Anotaura nyaya kuti undetectable, it's considered from 50 cells
a virus in your body. So ukatona ato below 50 anotosvika pakuti they can't even see them in your blood, but doesn't mean kuti hapana. Zvakafanana nekuti iwewe ukatsika mari pasi pebhutsi, the next person can't see kuti pasi pebhutsi pane chii, pane mari. Iwewe ndiwo uri kuzviziva uri kuti panapa ndakatsika chii, ndakatsika bhutsi. Saka iwewe the moment yaunosimudza bhutsi yako, everyone will see kuti patone chii, pane mari apa. Same applies nevirus in your body. Kunwa kwatiri kuita matreatment tikuisuppressa. Pakusuppressa pepe inosvika pakuti they can't even see it pamamachines, but they can see kuti uri patreatment. Anditi saka hombofa wakapa munhu chirwere chekuti wo pauri havasi kuchiona, chinozoenda say to the next person achiende. It's only saying kuti you are taking your medication zvakanaka, continue doing that. That's it. Okay, regai ndibvunze zvakare. Izvi zvakaitika kuti ndakasangana nevanhu 2, but one of them tambosiyana for a long time, akazodzoka kwandiri achida like kundibvunza kuti I met one of your friends, abva andibvunza kuti I used to together with your girlfriend, uyo yakadai, she's HIV positive. That was the first person. The second person, akazorwarawo, he didn't tell me until now. Inini I know, and ndakaona mapirits ake. So does that mean that these people, they got it from me? Are you positive? Did you get tested? Yes, I've been taking medication since 2015, and simuno ndinotosvika kurega kumwa mapirits. Alright, so okay, there's no. Vedu chimbolayika ilive vanhu vamwari, chimbolayika ilive manyanya kurelax layika ilive. Saka like there is no sure fire way of knowing kuti ivo vakachiwana kwauri here, because maybe pamwe kwavaibvawo vanga vakatobvawo vatori loaded kudhara. Saka you cannot blame yourself kuti maybe ndakavapa because you don't know kuti ndiwo wakavapa here. Maybe pamwe pamaitosangana pamwe mese mamutori maZimbabwe anga aina chokwa akachiwano, iwewe kwakachiwano. There's no sure way of knowing kuti ndiwe here wakatapurira. And also iwewe that uri kunwa mapiritsi iko zvinozvi undetectable. Avoid zvokurara nevanhu usina protection. Simbisa kuti upotochirara nevanhu neprotection. No condom, no go. Zvibe iwewe ndiwe une simba over upenyu hwako. Uyu Prince bvisa mabridge pa big screen, vanhu vari kutambura kulaika. Nekuda kwei? Kana iwe utotadza kulaika apa laikike zvakanaka. Imi mamulaikika muri pa live, ndimi munotovhiringa live. Aiwa, tikutaura vanhu vari mucomment section. Liking haine kuti screen rakaita sei? Inoiita iwe. Okay, mamoyo. Like haine imi ndinogara ndiri pa live, like haine screen. Mamoyo. Vari kuti iwewe mabridge you are a distraction, as in you are a celebrity. Vari kungokutarisa ukanganwa kuti as a celebrity. Mabridge as a ndikati chi semunhu asiri host, ukange uchitaipa inonetsa sometimes. Okay. Vanhu vanobaya pana Prince havabayi pandiri. Okay, saka Prince ari kukona kauko. Tati confusika ipapo. Imimi munenge muri kubayawo malike manje zvazvinoita manje. Pa live ukabaya like uri pa live, kulaika live yauri unenge uchitoshadow banisa live because it's a scamming.